Right, kamu beranai. Nanti saya mau kok. Rakari. Baca Franco. Creating by my side. Come on, siga makumba. Butu za kwenda mwa. Creating when you Ayo, Lauya umurumoyo andishungurudza makore akawanda saka ndaya kuti andibudira pachena kana asingaiti. unoemesa kuti Anondishungurudza. Jamani. Ngoto zangu kwa Anzulo ndida here kana. Aisonyaita wakubuda mutosiyo azondishungurudza atizatauro takazoza rudo rako ndomuda kumushungurudza zvino chaunokudira kumushungurudza plus pane chinhu asingagoni kuziva ibonde saka ndosaka ndomuda nokuti anomushungurudza ari payake iwo azokundishungurudza ndochokwadi Nama, murugara. Togara kushamba kwedu. Nani? Pari zvino akatobuda akugara nemudzimai. agara mudzimai wake Asi ari kudzoka achindirova chitonono. Akadzoka usiku. hamuna madhoni tacho wakamurovera mukadzi Kutoda kuuraya akatosvika akati dai ndakarara. Ndikato wakamurovera mukadzi ati takarowana bhozi ndiye akamukuma kuti sumuka wanakoni Naputa kuti ava kugara mani wakadi mama nditsanangure kubva dati mani wakadi mjika kwa kugara akatama muna June December muna June asi kushungurudza akabvira kumashure anokuta parizvineshi akatama muna June apa asi kwakumba kwedu akangodzoka akandurwa kubva atama muna June adzoka kaviri achindirwa asi paadzoka pawendomati adzoka kaviri achisvika pamuna dedi achiuya usiku right amukuita ondina here aiwa akatuta zvinhu zvese akaenda nazvo mukadzi aichamwa wati unomuda inonzi ndobuda munhu chii aiwa chinonzi ndobuda chii bonde saka uchakonza kuti kunorova chii mukoma wangu akauya tikayamuisa muswe sika pasi vanogona 3 days mukoma wangu auya musi wacho vaitoyanganiswa vakatouya tikatoyanganisa vakasvika tikava ivo vacho tayanganisa ito ndikudaditsananga vakatoyanganisa vakatosvika pakuti iwewe wakufanira kuti iva vakabva ati ndikuda hembe dzake kuti dzinouya uku kwete zvaakaita zvokuti akatora hembe ndati ngadziuye uku hembe hafu ndibva ndasvikanzwa rai musi waita totobva tatopedza takatenda kumba kwavo tikatorara tese handiona takaorara tese ndibva ndatova mukoma wakazotouya takaneta kuti ivo vakazosara nefoni yangu foni yangu yavanga vanayo ini foni yavana ndakabata mabva ndazopa mukoma ndaapa pei tanzokusayanisi zvapei ndakuya andinoona samukadzokule wana wakadzananirwa kuda pachena umandopanenge anozviziva ndine vakadzi 2 taura padareka ndine vakadzi 2 nokuti iye wacho takatobva akatonditi ndoda kuti mune mukadzi wako muye mutienzese muripo 2 ndikatotora mukadzi wacho ndikatouya tikatogara tese basi tikatowira nakazvinzwisisa shanje moto ako manje zvikiitika mukoma ngazvinouya usiku usikuva wake mukoma nyanza kuti ndakutsanangura ini zvekutora aiwa wanete time munoona zvakara zvipira matare
ungati chinhu chinochivaka kusvika pano sikaisitoda kuti tikubatsirei isazitoangani kuramba murume wenyari kutenderei toda kuti tikumbiridzi kana pane violence ituma chotaiwa mwana wananouraiwa katiasi ini murume wenyu muchimudai saka muda kuti kuyananise kutouya ndauya kuti tiyananise nekuti pamwe mutadza nomurume wenyu pano haasi kundichengeta ndane makore 3 ndichingozvishandira kunge munhu asina murume kuti ndipfeke ndozvionera kuti ndidye ndozvionera kuti ndiona kuti nhasi ndajusa foni zvese ndingangoti zvese ndiri kurarama kunge munhu 3 nemari haasi kuya nayo ndinotengesa musika unotengesa kumusika iwe kanzi ausapoti argument Mkombo Fika ndingako kuti ugare mushemushepa. Iwo tinetsa ibaba. Zvakaita mukoma ndisiya tauri aiwa taura zvangu mukoma hazina munhu ndakavhura shopu patsoka ndavhura shopu patsoka ndakabudisa 1000 years ndakudavhura 1000 years mandati mukadzi wangu ini ndakuita imwe business iwe chiita iri business pabhara iwo vanga kutengesa pashopu ukasvika patsoka akacho pane chigero chine green saka baba vakazvakushoko vakuona zvakwaita vakuvanza kuti zviri mushoko ndezvakadaro panangwasiya zvakangodaro pandarwadziwa kwabva matanga kuti mwe anoita zvake mwe atongoita zvake saka mukadzi nokuramba tichinetsa aigara chiti wiponyaikaimonoaure unenge waamai saka ndakabva ndazoti nini mai vangu pavanoenda kuvaudza mai pavakauya kwabva maenda asvika kuvaudza ngati mukadzi wamukona murwaka anogara ndikukudza zvoureni kuvanamai ndotora mangwana muzosisiwa usazonetsa ndobatabva zvikanzamo kana zvakadaro zvinaminde kunana baba kunezvi ndobadaenda kunana baba ndobada ndikobhadhara pfuma ndavapa mombe dzangu ndakavapa mombe dzangu ndikadati handozvikuita chii ndozvikuita mwana wangu ndozvanaita munhu ndikutanga kuti mwana wangu arikuramba chiti urenge wamai nokuti uyu mukadzi munesi job mushamasvingo yokuti ine ndogara paipapa saka anoziva kuti mai vangu mwakaramba kwangu mukadzi umwe murume saka yangarisake muzvuma chokuzoti akanditi weichita zvaunoti iwewe zvinokukwanisa kuti mai vangu wanyarezvi ndokanaka kutsvaka mukadzi kukora kundakatotinyaradza mai vangu vanenge vazvisvauka waita zvakanaka ndataura wandibvurira zvanaka hapana chakubai vakati ndinomutekesa amai vandikanemusiyira ishoko kutengesa patsoka ndiri havana kundisiyira shoko chakaitika tichivhura shoko ndakati wahukwanisi murume yatova nemakore anga asingandipi mari kana kutengera hembe kana Christmas saka taya kuvhura takshop ndakabva ndataiwa baba umwana wona mumba hamuna kana magumbezi kana gumbezi chairanga asingatengi kana pekuisa hembe chaipa pasina kana pekurara chaipa pasina ndikati aiwa ndichitotaura naye ndikati aiwa kutengesa wandakuitawo semunhukadzi yenyu mari takuchengeta yangu inini ndakuda kungotiwo mupamanguwo nditenge magumbezi semukadzi nditenge pekurarawo pakanaka nditengewo mapureti handina kana pureti kana chii zveshuwa izvo ndobva ndatanga kushanda nofunga mari yekuti nditenge wadhropu ndakatomupa iye ndiye akatouya nayo kutaura kudai nditozivikana kuti wadhropu yacho akaitenga zvaanotaura kutonyepa kuti ndakati ndoita zvangu ndakanga ndati baba mwana apa ndareiza iye wadhropu chii ndaingondodii zvikanzirega ndokutsvagira vanhu vanogadzira zvakanaka ndiye akatoya nayo ndichibva ndati futi rega nditenge kitchen unit ndobva ndamupa futi mari ndiye akanditakurira akauya nayo ndobva ndati matress ndiye futi akanditakurira akauya nayo ndichimupa mari yandotenga kusvika pakazosvika lockdown
atizo kutuka amai vangu kuchifananisa kutuka amai handina mashoko aakada kuti asvike kuhama yake kana mai vacho vari ipapa vari kutorwadziwa nezvaari kundiita aakada kuti akasvika kuhama mazuva atanga kuita izvi zviri kusandichengeta hama dzese dzakamuti naye dzikati handisi kuzvida zvauri kuita mukadzi uyu akatambura naye musina chamunacho kusvika nhasi maane mota haukwidzi kana mukadzi mota haudai mukadzi saka pakaona kuti ari kuryama akati ndoita sei kuti hama dzisasapota mukadzi uyu ndopa akasvitsa mashoko iyayo kusvika ivo vari apa kuvati mama ndakambokubatai zvakaipera mumba mangu ndomaitoziva kuti muroora wangu uyu ndomandochengetwa zvakanaka kusvika iye ndiye anototuka ane gore nechakuti kuti azotama muna juni kubva juni wegore rapera anga asingatodyi chikafu changu zvikanzi uri kuramba kuenda iwe namai ako moda kundiuraya mai vako muroyi zvokuti izvozvizvi anga atova negore tichigara mumba asingadyi chikafu changu achiti mai vako anoda kundiuraya iwe unoda kundiuraya namai vako ndingatoti zvakawanda gore rese tichigarisana asingatauri neni kusvika ndakaenda kumba muna juni ndikati ndindoona mwana ndakasvika pakundosiya mwana ane 11 months kuti ndiwane kuzvitengesera ndaona kuti muriwo chena ndaitoshaya muriwo mota ichifamba dola ndaishaya muriwo nevanhu iye aitora advantage yekuti haasi kudya chikafu pangu havatambozvizivi kutofona vanototi muroora wangu vakatofona musuno vakati zvauri kuita mukadzi handisi kuda kuzvinzwa mukadzi wako wakaroora handisi kuda kana kutombomuona nekuti mukadzi uyu wakatambura naye musina chamunacho nhasi uno uri kudya mari noungu iye ari kuzvionera nevana kuti apfeke kuti aite sei 3 years ndichingozvionera kuti ndapfeke ndichigara naye saka ndotsaka ndauya kuti ndinoda kuti azive kuti ndine murume here ndiri kuzvichengeta haungadzi waita takshop wari kunzi kuzvionera asi mari yacho ndaimupa ichindunzira wadhiroya ndiye saka ndakaita zvangu pazvinhu aya tachitazvinzwa ona zvita varume soka mune pamwe patinoda kuti zvengei vakapusa ukati kana uchikuchengeta panga chaizvo chaizvo munozana kuti ataura bhambu kuta mashoko ese vanhu munoziva izvozvo uyu murume uyu ndagara ndaona kudhara ari kuda murume kushakuwe kuda mukadzi aizoti kuvabereki kwakaoma mukadzi madzomatauraa ridhari kuvabereki kwakaita sevabhuru vake kwakaoma saka kuti ataure kuti mukadzi handishada hazvigoneki apa ari kuti ataure murume mukadzi uyu kuti pachambata nechikomba zvangu zvadii pachambata nechikomba zvangu zvanaka zvokuti murume uyu akuda mukadzi haungati motikari unayo useunazo toza kuchengeta mukadzi nevana vane vana vako oti hazvine kuti kamutekera tandikamita takishopu 2018 wadiyo ava vanozasuka vatizokamita kufonera mai izvozvo kaota mari kufonera mai vako akatauri hazvete oti kuti ndati tikatikafona zvaakataura zvaitaura tributu kwete zvokuti ndingati ndakafoma iye akatora advantage yekuti akataura zvina kuti pana mai saka anoti iproof nokuti anoziva kuti ndikataura mai toanozvinzwako ena hapana manzura vanoita kuti anozvishakuda saka inichandinoona paari chipa kumuudza kuti anozvikakanamo izvezvi akavakumbira vedero ngatichifona akavataura pakuti mama dazoyakumbira rodero iyeyu aona kuti pane mukadzi akuda zvipayananisi akati zvawakaita iwoyo toda kuti tifone kutaura manaa saka nokuti zvinobvumirwa padanho rechipirichwa asi ndachitika musasafise vana nekuti hamutana amai vavo pamusoro vana ezvo zvinezvozvo saka ndindoendisozvikoro every sunday ndozora ndinoshanda zivo rake ndingandina ndisingaende pataaaa sunday hega hega ndashanda ndisa chikafu kwazvaanoziva izvezvi nyayanikona kuti iye haasikuda kuti mukadzi haasikuda hapana nda kutorwa time yake anongofunga kuti
aenda kwakuti handizi kuti kuenzanisa hazvino zvakaitira kuti havakutsikana vanhu hapana panganzi mukadzi unenge uchitodzvanyirira munhu wovapa mutemo yokuti vasamude patemo tema munagoni hamurigonenga kuimasvika kuchinabvuzi munewanisa nobvunzi wavo andimazona chamarika nyaya iripo apa tingapedze nguva inyaya yekuti iwowa chiita mukadzi wavo improve abva zvonga uchiita pfuura zvonga uchiita takshop yega ukadzi angambovhara takshop yega yokuti suti yavo akutozoti mari ndiri kuiburitsa nengomitira business vada kuti mari yangu kuburitsa mari yangu inini personally yamari yake takshop yamari yake sandikutarisa kuti yokupfuura muntu wese wakutaura kuti amai vangu chichi aiwa zvinhu zvemapunzi anogadzirika ukamuchengetedza samuroyo naida kuchaja manje kuchaja mudare nokuti bhatira mukadzi wako ndakutoisa mumoto mumameni wokuti haizogadzirika saka handiswa kudaro ndotiwo musuka mumba unoyanana zvakanaka kana waita dambudziko unodzoka kudare mukadzi uyo azovukisa ndotokumbira kuti ndizive kuti ndine maconditions anditodawo kuti ndizive kuti kudaona kumisira takatenga mota tese mota iya haasi kuisa kana senti kana mari ndopakatangira nyaya mune mota inotsvaga mari inotsvaga mari every day but ndoshaya dhola remuriri achiuya achiti hapana mari mota inoti ikatitakura 1 trip chai dhola remaveji zvano saka kubva nhasi kugadzirisa ndosaka ndaya mota yarotaura kuti atatenga mota iyo yakatengwa ndeyamidzi saka takatenga ini zvandakaita ndakandinema mari yandinayo kwabva tabatadza mari kwabva midzi anditengera mota saka midzi anga na mari yakawanda kwabva handiti ndokwanisa zokutiya chikwereti chekuchana muchana saka chikwereti chacho haisachatombopera chitodiwa 2017. Yeah, yes, Toyota from 2017. What about we badala nini? Yakasema 2017. I'm sorry. Mota ise munhu. Zuva raunoshanda iwo, raunoshandira here, pano kushandira. Zuva ndorinoenda kuzvishandira mhuri yako. Saka pamhuri yako washanda pazuva. Ngati on a bad day. Zuva risina kunaka zuva ratoti ndozuva rakanyangara. Unoona mari 20 years. Kora pari pakanaka. Angaipesi ma 40 ndo mari pesi. Ndio mari pesi. Kuna une mhuri mbiri. Aiondwa kama tendeka saka unomosha mari. Saka ungashaya tendera. Ndinoapa. Ndinoapa izvezvi chavanga itofona izvi nezuro ndaifana kuenda kumba kwavo saka mota yakazofira kuti mntu bora ingatenza nzemba mazuva ibarika kai ndetaurire zvazvo iwo wanonebarika iwewe une zuva rako ngatitaurire kalenda yako ine 7 days unoifambisa sei ndori pane nyaya bose obvious kaina ndiri zuva ramuinika izuva rangu kana uita 2 days kwandiri kana ukaita 2 days atambasina ukati zuva 1 ndorati ndiri kuzorora chindaa kuti tizozoka iwo rako ripamusoro sei azivi kwadi aizvo zvakaoma barika rako harisi plani harisi plani barika izvo
tiudzeka azive munhu wabvazhizira unongo vabereki tikatarisana kugonderera munhu mambobva kuti uyo akati kubvira muna juni haana kuzobuya mumwe mutaura akataura kuti iriwa rakatewa kuti bereika neamabva inoona maitiriro saka iwewewewo ukuhwanda nomusozi nezebhene rinodai masikisaiaa iwewe hauchana mukadzi chikafu chomukadzi ani nguva long time gore hawezi unomufarira unomumwe mukadzi chakaitika kuti ndizotadza kudya chikafu patakaenda kumba pakatadza kuita nazo wazava isi tikatati mukadzi unguramira mwana toziva tichitora saka uyu akangobva ndokumboya ndobva aita straight police zvikanzi ari kundirambidza kuti tore zvinhu zvamuatora zvinhu zvamunhu ndobva angosvika ndobva kupolisi kuyakanzi hatikurambidze kuti utese utore nheke atore hembe dzake ndobva ashoma zvinhu saka ndiyani zvinhu zvauya kuzo kwati wayangouye zvinhu zvekuti takaronga pane nyaya yakuramba nokuti bamini vangu kunzi kuuya kwakaita ndakona vakaenda vachinaausvika chidongore obvazokutotanga vatanga vadzika saka zvikunesa kuti vanhu ava tinotonga nyaya kuti tizosvika pakutonga nyaya kusvika nhasi zosvika kuenderedai tofunga ndatonga mumamangu ichirana kuzokuta kana mumafo zvakwana kana kana isinganyachivatonga vanhu inini murume wangu chakuda chii hapana chikuda hapana but pakutotu ndingazoona inini ndingazopedza kutopedza vamunangwango ndakandaenda kuchena mandikatondonakasiyana kutomaaa nokuti ndikanokutonga nyaya ine nemamukati ari kuwanda kunyepa pakuti ndizoti rege ndisumuke tigoedza kuti ndipaunuka tibatsiro nyaya ikapendabvunza mubviro simple kune wakadza kwaye unoziva kuti kuamainiziro ramazva akati kuamaina atadza kupinda kona chikafu imatadza kuziva here kuti ndaendesa kuchikafu mukadzi mukuru ndaisa kuchikafu mukadzi ukutadza kurimemba unokumba mari mukadzi ukumuda here wakapedza kudya chikafu chake rini ukumudii oisinzi ukumudii mukadzi uyu ko paakangodza akubuda mazamu akura ane zvaakatarisa nazvo muupenyu zvokwauwani kana ndo nyaya yakurira nekuti asara kufa mwana amirira zuva ramwari chete chakurira ndizvozvo kuti maovhesa itinesi chiita zvaunoda akabva sarudzo ndiwe iwo munyima bonde omunyima chikafu uda murume rero ndaisvika nyaya yevana ndoyakandipa ndishingirira akatondishungurudza bauta haisi nyore kugara naye gore hachisi chikafu chokudya chete asi ndaigara ndichishingirira kuti zvichaita ndinozwa kurwadziwa Chandikuona chete pane murume uyu angaifana kunge atangapinda nyaya yaPaMambo kuti amai vasoti kana riri pamwedzi vachititwiswa amai vatitwiswa kana kusvodoka amai kusvodoka amai zvirisati ndisitidara amai pavanooneka vanudzo vachikukura kuti chikafu akutenga here kumba yakuuya here ndizvo zvavanoshuvira kuvaitirwa ndikurumawo zvaanoitika chitauro kuti mai ngatanga toanyaya kusenta makodzero dzavo semunhukadzi dzavari kuda izvo mandinoti one day mwari mwezi ndantorika ukwavo uzapata kukumba zisaona kuti manhese kuti takatorara tese vakakurambira Ochema kudai iwe sabati uzaidasadabona varume vanosvikaka kuite gwara manje gwara mukadzi akacheme
kuti hasha kutsvaga murume aiwa anonesa chimbodza nawo Baba, vas a chupar. Vas a dar chimay. Chamay va a puta muy. Saca muy. Ba, sabe entender da. Oi, da pura ria pa pendo. Ora aí, basirane. Amai. Ne kwa isso kwa sababu. Amai chambasire. Tiku kwadzura kumba sababu. Ndofunga magama anzinganzi kudai. Swafo. Chakamiri vanotiza wakapopota kana ukamuimbira sei wambopopotazvo ini handisi wekansilingi iyoyo kasi ndinozviziva kuti zvinoiti wakangopopotera wachiengana muntu yatoita sei kutamba saka uyu anenge akutaura nyaya ine basa kuti ndinaiwa mukadzi kana apinda kana apinda mubedroom anopopota ndikukukumbira usisi kuti kana wadzokera kumbomira kupopota imboita izvo mapindira kitchen ofuke aiwa ndoine basa ngatangire auna kwenda kumba kwavaka iwo hanzvadzi dzako unadzo mani hauna here unadzo ndozvaunotitaura nadzo kumwe upenyu kana wauko ndozvaukaendera izvo nekuvonga upenyu hwevana vako nezvekusiya hwaro hwakanaka hwevana vako saka ene munopanana mukana mbamanifest one day haishande mukuru ashungu hadziperi one day raumba two days. And look at the plan yako ndio yangu yakugadziro. Kwa kugadzira yako. Kana uzokwira na 3. Unomba days mangani kwa watu. 3 days. 3 days. Apedza. Rimwe racho ndorani kari muhodha tsaka mari saka kwaarara kusikana. Ina ndokisitsvaga. Please. munhu kungosvika nekupopota inyaya yekupopota kuti unosiyana chekuti hazvinganaki usina kunguva kana sei itsuko zenu wakadzifunda mvura kune vanhu vakashama mvurezedzera bai kasi saka chisi vari kutaurira vachiti ivo veda unonyara usatauriwo manyepo uye asataure manyepo musingafota dzoka pano tozoona result rechikohya tichaitenge tagara kuti chabuda here chendai pambiri ine mushandira munhu mazuva matatu akafasa